Mai Vaidah CHamboko, vanogara kuBudiriro 4 New Stands kuita kuBudiriro. Saka ndaita dambudziko remwana Mukomana. Haachisiri mwana zvake, asi mwana wangu ndiye last born, ane 33 years. Saka mwana uyu mwana haana chaanogona kuita, haateereri. Akada kutuka anokutuka, achiita zvese zvese zvakangosiyana siyana. Kungotuka kuti imimi hamuna chamunondibatsira nacho, ndisiye ndiite zvandinoda, plus anonetsera chikafu. Haadi kushaya chekudya. Akashaya chekudya anotanga kupopota, ndipei chekudya, ndoda kubika, ndoda kudii. Kune tumwe tunhu so handi kune ma-energy saver. Ndo watinongoona achishandisa, handizivi hangu kuti mune muchiiswei imomo. Zvatinonyanya kuona zviri mumba netumasachets zvinenge tuine mbanje. Saka ini ndakazosvikirawo pokuti ndaneta, ndopandakazoenda kuprotection order, ndobva tapuwa. Iye haana hake kuenda, ndobva watakatongwa ikoko vakatotaura kati vabereki vari kuurayiwa nevana vari kuwanda. Saka mwana uyu zvamukutaura izvozvi, plus anoti dzimwe nguva akatsamwa anopunza midziyo achikanda zvinhu panze, mapoto, mapureti zvichikandidzirwa panze. Saka mwana uyu ngaabve pamba ipapo. Ndobva ndauya ndobva ndaenda kumapurisa. Saka pokuda kuti achibva panapa manje pakambotinetsei, asi akazongoenda, takazongoona hatichamuoni. Akabva munani pano kana mungauyuke? Kukoti takabva muna Machi, iye anenge akazoenda muna April. Anga aba mushini. Ndobva ndandomuudza ndikati mushini watotora iwoyu ndiwo uchatokubvisa pano. Mushini wenyu wokusona? Ehe. Ndobva aenda nawo. Ende ndokuzoendawo kwacho kwaakabva azoita. Haana kuzodzoka. Ndakamboenda, ende kuenda kwacho kazhinji unoenda paine zvinenge zvatoitika. Saka mapurisa aya anenge achingoti isusu hatigoni, imimi ndimunofanira kutsvaga transport yekuti tiende kunomutora. Mapurisa ekupa? kuBudiriro 2. Pano akadzoka anofanira kunge ane 3 months atsoka. Anoti akamira achigara kupi? Taura akanga ari kumabhesi avo ekudhakwa. Inoona kunge dzichirira idzi, nokuti unozoona nezvaanenge achiita nezvaanotaura. Kunyange ndakaenda zvangu kumapurisa nemapicha ezvi zvacho zviri kuitika panapa. Mapurisa vakandibvunza vakati anogeza here? Akati kugeza anogeza nenguva iri kure, asi munhu anoda zvokugeza. Saka imimi dai muri vamwe maenda nemwana wenyu kugomo. Ndikati kugomo kwacho tinoenda naye sei? Because haabvumika. Saka tinoenda naye sei? Hapana zvatingakubatsirei nazvo. Plus imimi pa3 months idzodzo dzamamugere naye, makamuchiti mukuitei naye munhu anga ari papisod. Ndikati ndakanga ndichida kumboonawo kuti since gore ratopera achigara mustriti kwanga ariko, achinjawo here? Saka ndimi kamakatokonzeresa. Inini chandanyoda kubatsirwa nacho ndechekuti mwana uyu pamwe dai aenda kuRehab kwacho, kokuti vanenge vachitarisa kuti madrugs ari mumwiri make awanda zvakadii. Nekuti chinonetsa ndechekuti mwana haana kana chimwe chinhu chaanoita, kudya chete nekurara. Zvinodhaka ndakatombopinda nemazviri, but handina kana maweeks ndichitotaurira mama wangu kuti zvangu zvezvemadrugs zvandichada, at least ndikambopota kuti chingonwa hangu wawa, ndotoona life yangu ichitoendeka. Handina kana 2 weeks ndatosiyana nazvo, ndatoona kuti ndada kutosvika level rekuti unopedzera uzoendeswa kuRehab nekuti ufichi zvine zvangu kudzorera futi mashure mo pazvinhu zvangu zvaukuita. Zvandaitora zvinodhaka, ndada kuti ndasvika pamhando yekupinda mahard drugs chaiwo, ana crystal meth ivava. Mushure mangu ndabva muna Brooklyn nembanje.
but pandakapinda muChrist myth ndanga ndisisatotori kana anything chimwe chinhu chinodhaka. Ndandangofuka saka ndandakuona kuti handisi kurara, handisi kuita sei. Pamwe pacho studio kwacho handichaende futi. Ndakuramba ndichida kungotsvaga mari yezvekuita sei ezvinodhaka kana fifing kana kuti ndakabata chimwe chinhu chaipo pamba panapa chaipo. Ndanga ndisisatoite nenyaya yekuti ndandangoconcentrate nongotsvaga zvinodhaka. Saka ndakatozopedzera toona kuti aiwa apa handina kwandiri kuenda kana kwandiri kubva kana nekwandichasvika. Ita ndisiyane neizvi zvakandikanganisa pakuru chaise matsananguriro andakaita kuti dzimweni dzenguva kustudio kwacho ndandisisatoende. Because the more once ukangoita intake yezvinhu izvozvo wakuda more, saka hauchanyanyoite focus yekutsvaga zvimwe zvinhu ka wangotsvaga mari iyoyo kuti dai ndangoramba ndichita sei ndichidhakwa ndaramba ndichidhakwa. Saka ndakazoona kuti handina kwandiri kuenda, handina kwandiri kubva, handina kwandiri kusvika futi. Saka izvi ita nditosiyana nazvo because zvikutovhiringidza life yangu zvamuchose zvese nekari yangu nematalents angu zvese zvikutovhiringidza kana even pamba chaipo kutukana nemuchembere handida hangu kunyepa. Ndandisingazosvike zvangu kumalevels iwayo, asi kusateerera kwekuti kana kuti ukanzokita kana mukatarisa kagadheni kangu zvakakaita inganzi gadheni rekuti pane mwana mukomana here ikoko. Unongochitoudzwa kuti ita zvakati but nenyaya iyoyo manje yekuti unongochitsvaka zvinhu izvozvo. Ndakatopedzera futi ndakutoita ekutsvaga zvigubhu zvedu zverecycling nechi zvokuti zvasiri normal zvinhu zvandanda kuita. Zvasisitori normal. Waingounganidza zvigubhu? Ndaizviunganidza. Uchiti waiti uri kuda kuzviitisa iyo? Izvi ndaizviti ndichida kuzozvitengesa ende taizvitengesa zvicho but mari yacho yaizongoenda futi kuti kumadrugs koko futi. Pano pamba waisatora here? Tinoona vamwe vanhu vanoita zvokutora izvi vanopedzisira vakutora midziyo yepamba vachitengesa toona zvinodhaka. Iwe wanga usina kusvika here paposition iyoyo yekuti waitora zvinhu zvepamba uchitengesa? Mabvunzo zvakanaka. Ndakatombosvika level iroro ndikatombodzingwa pamba zvokuti ndanga ndisisatogare pamba. Ndandango level rezvigunduru zvongoti chero pandangorara, chero pandangogara, chero pandaita sei ndo pakazoita nditi venture imwe kundopindana nemuzvimarabo nechi because ndanga ndisisina pekugara. Saka pandakazodzoka pamba futi nenyaya yekuti ndandazvijaira futi ndandangoramba ndichingozviita but ndakatoona kuti aiwa kubva kwakaita pamba wakanga watandaniswa namuchemberi kana kuti zvakanga zvakangobata kuti ndakuenda ndege? Muchemberi pane chimwe chimushini chimwe changa chiripo ndandatombosvika level rekutoti ndatoti nizvekutora zvinhu zvepamba handichada. Saka pane chimushini changa chiripo pafura mukomana vescrap ndobva ndachitengesa. Saka mhomuzi pavakasvika pangoona kuti chimushini chachipo zvikanzi aiwa ona mushini usina kuuya panapa inene newe hatisi kuwirirana ndichatozokuendera mapurisa. Saka nenyaya yekuti panje mapurisa plus nekunzwa kuti zvizotaka futi zviri kurapwa ndopana ndangobuda ndikaenda handazombodzoka. Zvinhu izvozvo zvakaitika pa 221 to 223 nyaya yekutora zvinodhaka takatanga pakuti zvaiti ini taiona kunge zvinotimotivheta kutalent redu kuti kana tadhakwa zvaizvaka ndopatotanga kuita zvemusic handiti tichidai tichiimba nemafia nechi but zvakazonobuda mujanji manje kuti hatichaita futi zvemusic kutora zvinodhaka zvatata kuita zvaizvamanje because tandapfuuridza level racho. Saka uri kuedza kutaura iwe tisikataure zvedu nemazita, uri kuedza kutaura iwe kuti gurupu rese vese vanhu vavaimba nava mese maipinda mune zvinhu zvakadaro? Saka substitute yandakaita ndeyekuti I would rather take alcohol
than kutora madrugs. Saka ndakasubstituta nealcohol kuti zviri nani nditonwa wawa songe dzimwe dzenguva futi kutotiwo futi titomboita futi zvekuimbaimba zvinoda takati takuimbitana, asi ndakazoona kuti zvacho zvatakutakwa nazvo zvakutiburitsisa zvakutorasisa focus. Saka ndikatonwa zvangu wawa ndakatona zvitori nani. Dzimwe dzenguva futi ndinogona kuti ndakatotakwa kudaro ndinototiza wandinavo kuenda kumba kana kuenda kustudio chaipo. Saka ndakatoona kuti hazviri nani kusubstituta drugs, ndotora zvangu alcohol than kuti ndoramba ndiri mbozi madrugs acho anondobuditsisa focus.